Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune zvimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages. Very soon guys, I'm going to upload another updated version. Munenge mava kukwanisa kuuploadawo content yenyu very soon. Keep on watching. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndinomwe murume uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyu ndakataka kufambidzana naye kubva apo pandainge ndichiri ne19 years tichingoita online dating. Saka murume uyu ari kufanira kuti ange achiuya kuno kuZim achibva kuAmerica, but zvimwe zvinhu zvaava kutaura ini zvava kundityisa. Ari kuti tiri kufanira kuti tinge tichienda kumusha kwavo kwaMutare uko. Ari kuti iye amai vake hanzi vainge vari n'anga, saka amai vake vakazoti vava kuda kunoshayika vakabva vachizomuudza secret. Iye anoti ndiye ega anoiziva secret iyi yemumhuri. Ndakamubvunza kuti isecret yei, akabva ati kwavo kwaanobva kuChipinge hanzi kune rimwe gomo uko kwaakaudzwa naamai vake kuti ndo kwavakanosiya zvinhu, but vakaita zvekutumidzira ari umwe munhu. Asi munhu uyu rainge ritunguriwo benzi hanzi rakauya pamba pavo vaita rekudaidza nekuti ndiro rega ravainge vachivimba naro, vakabva vachizoriberekesa chikwambo chavo. Rakabva rachizoenda nezvinhu zvose izvo zvavainge vachishandisa pavainge vachiita zvehun'anga. Saka iye ari kuti paanouya kuno kuZimbabwe tisati tatomboita anything kana kurara tose, tinofanira kuti titange taendako kuChipinge tobva taenda kugomo kwacho ikoko tobva tanotora zvinhu izvi. Saka iye ari kuti zvinhu izvi zvaakasiyirwa naamai vake ari kufanira kuti ange achizvishandisa nekuti business rake raainaro ikoko kuAmerica rematrack harichanyatso-kufamba zvakanaka business rake nekuda kwekuti amai vake vakamufuratira. Saka ari kuti pandinouya ikoko kuZimbabwe ndoda kuti tinge tichienda tose, unless kana usiri kuda kuita mukadzi wangu. Ari kuti kana iwewe usingazvikwanisi ndinotsvaka angu umwe munhu. Manje murume uyu ndinomuda. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichizoendawo kuAmerica, nekuti ndinoziva kuti kana ndikakwanisa kuenda kuAmerica, sezvo iye aine chitupa cheko kuAmerica, kana tikachata ainge akatoti kungochata, zvinoreva kuti ndinenge ndatova nemvumiro yekuti ndinge ndichigarawo muAmerica. Zvinobva zvachizotochinja upenyu hwangu hwose. When you post my story please ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section like andisa panguva yakaoma. Ininiwo ndiri munhu anonamata. Baba naamai vangu kuchurch, my elders ekuchurch. Church yacho handichatauri zvangu, asi ichurch which is a Pentecostal church, zvekuti kana zvikazongozivikanwa kuti ndo zvandinenge ndaita izvi, it will be so bad. Apa muchechi macho mukoma inini ndini ndinotolida praise and worship. Iko zvinozvi kunyangwe ndichienda kuchurch ndinenge ndisitomborina kana confidence zvachose, because ndinenge ndichingozvibvunza kuti asi nhai Mwari sei masarudza kuti ndinge ndichizosangana situation yakaoma kudai when I have to decide to choose. Murume ndinomuda, asi zvaari kuda kundiitisa ndo zvandisiri kuwirirana nazvo. Kana mukapostawo nyaya yangu muzondizivisa please. Ndapota mukomanashi, ndiri kutokumbirawo kuti munge muchizoposta nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo amai vangu vakaisirwa mushonga vakafa. Chinondirwadza mukomanashi ndechekuti
mai vangu vachizosvika pakufa, inini ndini ndakatobatsira muvakidzani wedu kuisira amai poison. Saka mumwe mukadzi uyo ainge achigara panext door ainge atori muridzi wepo, ainge achifambidzana nababa vangu. Baba vangu ivo vainge vachiita zvekugadzira motikari, saka vainge vachimbogadzira motikari yemurume wake ainge ari musoja. Then murume wacho ainge asingauyi kumba each and every time. Ndakazozvibata kuti baba vanoita sekunge vaenda kunogadzira motikari kana kunodhonza motikari, asi vanenge vatori pamba pemukadzi iyeye. Saka amai vakazongotanga kungonyumwa kuti pane zviri kuitika. Ndokubva ndachizodaidzwa one day nemukadzi uya akabva anditi, nababa vako tine nyaya yatoda kuti tinge tichikurukura newe. Ndikabva ndati vakabva vandipa 100 US. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri form 2. Ndokubva ndagamuchira 100 US yaya. Vakabva vaburitsa kamwe kachipepa kainge kaine mushonga wemakonzo. Vakabva vati ndikuda kuti ndige ndichizoisira amai vako, but pamba penyu sezvaunoziva kuti mazuva ano amai vako vanoita sekunge vava kusada kuti ndige ndichisvika pamba penyu. Saka ndichaita sekunge ndiri kuuya kuzokuruka. Pandinenge ndichikuruka iwe wobva wabika tea, ndichaona kuti ndozoita sei mushure mekunge watipa tea. Saka vakabva vachizouya mukoma, ndokubva vatanga kundiruka. Then ndokubva ndachizobika tea iya, ndikabva ndangoigadzikawo. Vakabva vachizotanga kunwa. Amai vangu vakangosimuka vachipinda mumba. Ndikavaona amai ava vachisa mushonga wemakonzo muti ya amai vangu. Amai vangu vakazofa that very same night. Saka nekuda kwekuti amai vangu vainge vagara vachinetsana nemamwe maloja epamba, pano mumwe mukadzi akatombosungwa amenoti akagara makore mangani mujeri akazobuda zvake. Zvakazongonzi amai vangu zvimwe kuda vainge vakakomita suicide, because zvainge zvichizivikanwa nemunhu wose kuti amai vangu nababa vangu vainge vava kunetsana panguva yacho iyoyo. Saka vanhu vakangoti amai vainge vakomita suicide, but amai vangu havana kufa nekukomita suicide, vakatourawa nemukadzi uyo ainge achifambidzana nababa vangu. Uye zvekare baba vangu ndivo vakatomupa mvumiro. Mukadzi iyeye handizivi kuti aishandisa mishonga here kana kuti, because ipapo baba vakatomboronga rwendo vakatomboenda kumine kuitira kuti zvinhu izvi pazvainge zvichazoitika zvaizoitika ivo vasipo. This is my own confession. Zvinondirwadza mumwoyo mangu. Kana mukaposta muzondizivisawo. Handizivi kuti ndinofanira kuti ndike ndichiita sei. Ndoudza hama dzaamai here kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Sure kutendedza mhandu dzaamai vako dzichiuraya amai vako. Ya makaoma vanzvadzi. Asi vari kuti ndoita sei, makore awanda vari kuda kuti vange vachitsvaka, vange vachiwana munhu wekuudza, but vari kushaya kuti voudzawo ani. Veriwe kuchakafukidza kune imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa nezuro ichibva kune vamwe mukoma vedu vainge vachiti vakarora umwe mukadzi uyu akazotanga kushungurudza vana vavo. So vainge vachitaura nemi vanhukadzi. So you can go to Chakafukidza Dzimba Matenga, then you can listen to that episode. Regei ndi kope link racho, kana ndakopa link ndichabva ndachizoisa mucomment section so that you can go straight and watch that episode. Zvakangooma, inorwadza nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Uye zvakare ndichaposta mamwe episode kuchannel kuapp yedu yaya yeTrenza. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininowo ndiri murume uye zvakare ndiri makore 35 years kuberekwa. Kwedu tiri kutambudzika nekuda kwekuti baba vangu vainge vakarombera business ravo rekugadzira matai. Baba vangu vakazoshaika, asi baba pavakafa takatomboedza kuti tinge tichivaviga nedumwa ravo, nekuti zvinhu izvi
zvainge zvapanduka. Baba vangu ivo vakatanga kuita business ravo rekugadzira matai mumasvingo. Vainge vachigadzira mabhazi akaita sana mhunga, vaiwanzo kuenda ikoko vachinogadzira matai, uye zvekare kana kuri kunzi rikaita breakdown vaikwanisa kunzi vange vachienda kunogadzira, uye zvekare nekungogadzirawo matai in general. Saka baba vangu pavakaona kuti competition yainge yawandisa, ndo pavanoti vakabva vachizoenda kuMalawi. Vakaenda kuMalawi neumwe driver werimwe bhazi iro rainge richienda kuSouth Africa. Saka vakaendeswa kuMalawi, vakabva vachizonorombeswa, vakapiwa mushonga welaki pekutanga. Vakati vakapiwa chigubhu chainge chiine mafuta, vakabva vanzi mafuta iwawo ainge ari mafuta embada, ende ainge ari mafuta ekuti vange vachizotyiwa nevanhu, uye zvekare business ravo ringe richizobudirira. Asi vainge vakanzi vaisafanira kuti vange vachiita vakadzi vakawanda. Kana vainge vafunga zvevakadzi, vaifanira kuti vange vachizoti mukadzi wepiri uyo wavainge vachazoroora vaifanira kutanga vazivisa dumwa ravo kuti ndo zvavainge vafunga, uye zvekare vaifanira kuti vange vachizoenda nezvipfeko zvake kuMozambique. Kana vaenda nezvipfeko zvake kuMozambique, uko kwainge kwava kugara n'anga yacho, vobva vanokumbirira kuti vange vachitendedzwa kuti vange vachiroora umwe mukadzi, nekuti mhiko dzavo dzainge dziri dzekuti vaifanira kungoita mukadzi wavo umwe chete, vanova vainge vari amai vedu, nekuti zvinhu zvavo zvainge zvichisema vakadzi vekuwanda. Saka baba vakabva vachizokurirwa nemuyedzo, ndobva vachizotora umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu vanoti iye hanzi aita sekunge anoprofita. Vaiti zuva ravanenge vachida kubuda vaine zvipfeko zvake, hanzi aingoswera ari soma navo, nekuti vainge vasingafaniri kubuda pamba achivaona. Vaifanira kutoita zvekungotsvedza, vobva vatongoshayika panzvimbo, vobva vatoenda kuMozambique kuzosvika vachizodzoka. Hakuna aifanira kuti ange achizozviziva kuti vanenge varipi. Saka baba vanoti pavakaona kuti vainge vakanganisa mhiko idzodzo, ndo pavakabva vachizomuramba mukadzi iyeye. Vakamuramba zvainge zvisina chikonzero mukati. Nemukadzi uyu mukoma vakaita mwana wavo umwe chete, vamwe sisi avo vanotopenga, ende vanogara vachingoonekwa mumasvingo mutown. Vanopengeswa nedumwa iroro rababa vedu. Iyo ndeimwe nyaya yerimwe zuva, mufunge zvenyu mukoma Nashi. Saka baba vanoti mushure mekunge vaona kuti zvebarika zvainge zvaramba, vakazongotanga kuita zvemagirlfriends, nekuti mari vainge vaine mari yainge yakawanda. Vakabva vachizobva muHarare ndokubva vachizoenda kuBulawayo, uko kwavanoti vakatanga kuita magirlfriends akawandisa. Hakuna mukadzi ainge achivaramba, vakadzi vose vainge vachivada. Sezvo vainge vava nemamwe mabusinesses, vainge vava kusaita zvekugadzira matai. Baba vangu vainge vava nemasupermarkets muBulawayo akawanda, vainge vasina basa nebusiness rekuswera vachigadzira matai. Apa ndiko kwainge kuine urombwa hwavo, ndiko kwavainge vakarombera ikoko. Saka vainge vakanzi business iri unofanira kuti urambe uchingoriita, kunyange zvikanzi waita mari yakawanda sei, unotofanira kutongoonekwa uchichinja matai, nekuti ndo basa rako iroro. Saka baba vangu vainge vakapiwa makore ekurarama, asi havana kukwanisa kutiudza makore avo avainge vakapiwa ekurarama. Vainge vakanzi kuzofa kwako iwewe nekuda kwekuti business iri rawarombera ndere matai, uchazofa uchiita zvekuputikirwa netai, ndo rufu rwako irworwo, nekuti ndo mhiko dzako. Baba vangu ivo vanoti nekuda kwekuti vainge vakaudzwa kuti kumatai ndiko kwainge kuine rufu rwavo, ndiko kwavainge vachazofira, vakanga vava kusada kuita zvematai, vachitya kuti paya pavanenge vachipombera kana kuti paya pavanenge vachigadzira matai painge paine zvainge zvichazoitika, zvainge zvichazokonzeresa kuti vange vachizoputikirwa netai, vange vachizofa. Ndokusaka vakazotanga mamwe mabusiness, vava kunyanyeredza business rematai. Zvinhu zvavo vanoti zvaitouya kwavari mazuva ekutanga zvichitaura navo mune zvakanaka, kuti sawira watikanganwa 1 kwainga 1
takabvumirana zvatakabvumirana kosei usiri kuda kuzviita. Asi baba vangu vanoti vainge vasina hanya nazvo zvinhu izvozvo. Saka baba vakabva vachizotanga kupenga vakadzokera zvekare kuMozambique nerimwe girlfriend ravo, vakabva vanotora rimwe dumwa iro ratakazovaviga naro kuitira kuti zvisaramba zvichivanetsa zvimwe zvinhu zvavo. Saka vainge vava nezvikwambo zviviri, zvimwe zviya izvo zvavainge vakatanga nazvo zvavakabva nazvo kuMalawi, then nezvimwe zvacho zvavakazonotora kuitira kuti zvinge zvichizovachengetedza sezvo vainge vava kupota vachirohwa nezvikwambo zvavo zvekudhara. Baba vangu vakagara nedumwa iri. Saka dumwa iri mukoma takaedza kuti baba tinge tichivaviga naro, asi riri kutinetsa. Takatomboenda kumba kwevamwe mufundisi vekumaraini ekuno kwatinogara. Mukoma vakadzipwa vari pakati pekunamata, vakatotanga kutogwina, vakatotanga kutopupuma furu. Takavatarisa kubvawo zuva iroro tatova nowhere, because ava mufundisi vekuchechi kwedu vacho vaitonzi ndivo vane masimba vanonamata. Saka tava kuita give up, hatichatoziviwo kuti tozvifambisa sei. Life yacho haina kana direction. Seni hangu ndinoti kana ndikashanda pakambani pandinenge ndashanda, kambani iyoyo ndinozotobvapo kambani yabroka. Kana ndikangotanga kungoita something ndotoziva kutoti zvinhu zvacho zvinenge zvava kutoda kutodhakwa. Please ndibatsireiwo zvekare nemhuri yangu, especially vana vamai vangu vanondidzimba mwoyo. Pane zvose zvavanoita havana kana chekuti munhu anotiwo kana ndikaita chakati ndinobudirirawo. Vamwe pavanenge vachibudirira isu tiri vanhu vekuti tinenge tichingodzokera kumashure chete. I really need your advice. Zvekuchechi tamboedza asi zvaramba. Tomboita zveng'anga here? The reason as to why tainge tisingadi kuti tinge tichiita zvekuenda kung'anga enhau yekuti baba handiti ivo vakapiwa mafuta mishonga yose yavainge vachishandisa kung'anga. Zvino kana tikadzokera kung'anga tinenge tisina here kungofanana nababa vedu, because shoko iro ratakasirwa nababa vachizofa vakangoti vanangu musafa makavimba neng'anga, nekuti ng'anga inokunyepera, inokuudza zvinhu zvisipo zvinozokupandukira mangwana. Hamene kuti ivo vakanyeperwa kuti kudii neng'anga yacho yekuMalawi pavakatanga kupiwa mafuta. Zvimwe kuda vakangoudzwa kuti mafuta awa ndiye business, vasina kuudzwa kuti zvinokwanisa kuzopanduka. Saka vakangofa vachiti vanangu handidi kuti ndige ndichizonzwa kuti maenda kung'anga, nekuti kana mukaenda kung'anga munenge marwadzisa mweya wangu. Kana zororo handizombofi ndakariwana zororo. Zvino hatichaziviwo kuti toita sei. Kuchechi kwacho mapastors atinenge taenda kumba kwavo vachitinamatira vanogumisidzira vava kuita sekunge vanenge vachirohwa nezvinhu zvinenge zvichivarova. When you post, please tell me. I'll be following through in the comment section. Rimwe shura iro rakaitika apo pakunovigwa kwababa vangu pane ruoko rwakaonekwa. Ruoko urwu rwakaonekwa rwainge rwuri pamusoro pecoffin rababa, asi ruoko urwu rwakaonekwa neumwewo muroora ndiye akangoridza mhere. Painge pari pakati peusiku vanhu vachitoimba. Coffin rababa rainge riri mukitchen usiku hwacho ihwohwo, tichiti mangwana tikuenda kunoradzika baba vedu. Saka pane vakangoona ruoko. Muroora ndiye akatanga kuona ruoko irworwo rwainge rwakabudikira rwuri pamusoro pecoffin akaridza mhere. Vanhu vakati chim, akati ndaona ruoko rwanga rwuri pamusoro pecoffin. Saka ndoshura rimwe iro rakaitika pakunovigwa kwababa zvakazokonzeresa kuti tinge tichizoviga baba vedu nemadumwa avo, but still tichiri kungotambudzika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedu we. Hanzi shura rakaitika pakunovigwa kwababa vangu. Hanzi vakaona ruoko rwainge rwuri pamusoro pecoffin. Baba vavo vainge vakaromba vachiri kutambudzwa neurombwa.